Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. So ndakasanganawo nemurume wangu paFacebook mushure mekunge tasangana, then akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa, but ini kutaura chokwadi ndainge ndisingadi kuuya kuno kuSouth Africa. Ndaida kuti iye ambotanga auya. Ndaiti kana atanga auya kumba, then tobva tazoonana, tobva tazosarudza kuti what was the best thing that we were supposed to do. So panguva yacho iyoyo mukomana she munhu sezvo ainge anditumidzira mari, then amai vangu vakabva vati kwandiri handaifanira kuti tige ndichidyira munhu mari yake, because vanasisi vainge vakatoti iwe shandisa mari iyoyo, handitori kuona kuti mumba hamutomborina kana chimborimo, chitenga chikafu uchishandisa mari iyoyo. But mukomana she amai vakabva varamba, vakabva vati zvainge zviri nani kuti tinge tichifa zvedu nenzara than kuti ndinge ndichishandisa mari iya yandainge ndatumidzirwa neuyo akazova murume wangu. So ndakabva ndazoya kuno zvekumanikidzira apa kana passport ndainge ndisati ndava nayo panguva yacho iyoyo. Zvadaro ndakati ndasvika kunoku pano zvisina kundifadza paari. Ndakaona kuti number 1 bonde racho nderiya rekungoti rinenge riri weak, then number 2 ndikabva ndazoona kuti mari chaiyo mari painge pasitomborina. Ndikabva ndati zvinondoita sei, ndoshingirira here kana kuti ndongoenda zvangu. So mukomana acho ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingogara ndichizviudza kuti zvino zvandatogara naye munhu uyu, there is no way I can go. Mukomana acho ndakabva ndazogara zvangu nemunhu wangu, but rudo mumwoyo ndanyatsokunzwa kuti rudo ndainge ndisitomborina, ndaitopretenda. Iyewo nekusaziva ainge ondiitirawo zvikuru, ende aigara achingondipa mari achinditi mari iyi mudzimai wangu toda kuti unge uchizoichengeta tozoita 1 2 3 maplans nayo mari yedu iyi. Zvino mukomana acho kubva zvandakatanga kugara naye, mari yake ndiri kungodya, ndinongodya mari chete as long as akandipa mari, akanditi bhajeta mari, ndobva ndaita sekunge munhu anofarira kutenga tukunonaka. But zvandiri kuita ndezvekuti amai vangu ndiri kuvatumidzira mari. Pari zvino mama ndakavabatisa mari, ndikabva ndati mama ndoda kuti munge muchizonditengera mombe. So ndiri kuti kana ndikakwanisa kutenga mombe yangu, then ndobva ndazovakisa zvirugu zvehuku, ndobva ndazotanga maprojects ehuku. Saka ndoda kuti iye zvekare ndiye anofanira kuti ange achizondipa mari yekuti ndinonoshandisa mari iyoyo kunotanga project rangu remabroiler, but iye haafaniri kuti ange achizviziva. Zvose izvi mukomana acho ndichatozviita in secret, iye zvake asingatombozvizivi. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomana acho. Then chimwezve chakazoitika ndechekuti akabva azondipa mari, akabva anditi mazuva ano kuri kupisa kuti ungochigara kuno usina passport unokwanisa kuzosungwa mukadzi wangu, hazviita here kuti umbomhanya umbodzokera kumusha then obva wanotora passport. Ndakabva ndati zvinoita. Saka munhu akabva azondipa mari. So ndakati ndapiwa mari paya ndokubva ndaenda ndikabva ndanotora emergency passport yangu ndikabva ndadzoka. Zvino passport iyi mukomana acho nekuda kwemadays takati takamira paya ndainge ndiine vamwe varume avo vatainge tiinavo mubhazi. Mwana wacho akabva azondi approach, akabva azondiudza kuti ainge achitondida zvekutodaro. Ndakabva ndazobvuma paya. Mushure mekunge ndabvuma mukomana acho takabva tachizotanga kudanana. Lucky enough ndakabva ndaona kuti munhu uyu ari padhuze, because isusu tiri muJoburg then munhu uyu ari muPretoria. So mukomana acho last weekend iyo takatobva mukusangana naye murume uyu. Iye akabva atondiudza kutoti
iye anondida but ari kuda kuti rudo rwedu rungova rudo rwaya rwekuti hatitauri tose, hatifonerani, hatiite sei. Tinozongotiwo musi watinenge tiri free ndipo apo patinobva tachizosangana. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti zvinhu izvi zvandiri kuitiswa naye murume uyu hakusi kunzi ndiri kungoshandiswa here, because ndanzwa nekufonerwa izvezvi achinditi inini ndine mvumiro yekukufonera iwewo kuti unge uchindifonera hazviite, nekuti foni yangu inokwanisa kuzobatwa nemukadzi wangu ndikazopinda mawani. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza zvikandibata kuti saka iye ndiye ari busy kuda kusevha marriage yake, ko inini yangu marriage ndichazoisevhawo sei? Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukandibatsirawo ndingatenda chaizvo, uye zvekare ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndatenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo zvakaitika apo pandakambodarika nemutsanini. Saka ndichinodarika nemutsanini yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndakatanga kudanana naye paWhatsApp. Saka mazuva ekutanga aizatozviziva kuti ndainge ndiri Mbinga, but akazoti ava kuona manje mastatus angu ndopa akaona kuti zvishuwa nditori Mbinga zvekutodaro. Saka akabva azongoramba achingondinetsa achinditi saka uchandiona rini. Then there was this other time apo pandakazoenda kumusha. Ipapo pandakaenda kumusha ndainge ndisina driver wangu. Apa ndiri munhu wekuti ndinowanzo kufamba nadriver. Saka pakuzonodzoka paya ndipo pandakabva ndachizosarudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodarika ndichimuona. Mukoma takabva tazokommunicata paya. Mushure mekunge tacommunicata ndokubva tachizonosangana. Then ndikabva ndazongogoogle ndikabva ndaona kuti maguest house ndeapi. Takabva taenda tikanorara kweya. Mukoma nashi iye chaasina kuziva ndechekuti inini ndiri Mbinga zvangu, but ndiri Mbinga yakaromba. Zvose zvandinoita ndinotozviitira for a reason. Like kunyangwe ipapo pandakaenda ndikanorara naye, it was because pane zvandainge ndakaona paari. Like pane pamwe patakaita video call, takati taita video call kudaro ndo pandakabva ndazoona kuti chiso chake chainge chichipenya sezuva. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu ndaikwanisa kutomubira glory, kana kuti pachivanhu vanoti chipo chake. Zvino kuti ndinge ndichichiba pafoni ndakachitadza, because ndine vamwe avo vandinotodanana navo pamafoni vekuti ndinobva ndatovatorera zvipo zvavo pamafoni, but uyu ndaifanira kutoti ndinge ndichizonosangana naye like physically. Ndo zvandakazoita ipapo. Mukoma nashi ndakabva ndachizosangana naye pabonde, ende ndichitoita naye bonde kudaro. Mukoma ndaitozviona ndichitomutorera chipo chake. Then nyoka iyo yandinogara ndiinayo, nyoka iyi inenge yakazvimoneredza mushuno mangu. Nyoka iyi yakabva tanga kumunanzva yakamunanzva muviri wake wose. Iniwo ndichinorasa mbeu ndipo apo payakabva yachizouya, because iyo inorarama neropa number 1, uye zvekare inorarama nemabody fluids aya anobuda pamunhukadzi panguva yamunenge muchisika bonde, uye zvekare inobva yazonwa nehurume hwangu uhwo hwandinenge ndasiya maari. Ipapo akatotadza kutoziva kuti ndainge ndazvifambisa sei, because akatondiona ndichitoripfeka. But mukoma nashi dzainge dzingori like magic. Ndakangomudzimaidza ndikaita sekunge ndainge ndatopfeka butiro, but ndainge ndisina kuripfeka. Ndisu uyo tikabva tanoita bonde pasina kana butiro, sezvandinongoita nevamwe vanhukadzi vose. I think kuti vakadzi vandarara navo vanotosvika kana kuma20 or 20 something avo vandakashandisa pamhiko dzangu dzehurombwa. Saka musikana uyu ndakati ndapedza kurara naye ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu kauyu
ndatopedza naye. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndava kuda kupinda muroad ndinge ndichidzoka kuJoburg kuno kwandinogara. Akachema akabva anditi hazviiteka kuti unge uchindisiya ndiri ndega kuno, saka ndozoita sei? Ndikabva ndati do not worry. Saka ndakabva ndazoenda kumotikari. Ndaenda kumotikari ndakabva ndazonotora mari yainge ichikwana iyo kuita 12,000. Saka mari iyi yandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizopa mukadzi uyo wandinenge ndashandisa pamhiko dzangu inenge iri mune kamwe kabhasiketi. Mukabhasiketi imomo ndo munenge muine imwe nyoka zvekare. Saka ndakamupa mari iyoyo, which we can safely say it is cursed money. Ndo zvandakaita naye musikana uyu. Then musikana uyu ainge aine imwe friend yake yakabva yachizondifonera ichindiudza kuti musikana uya wandaidanana naye ainge orwara very serious. Ndakangozviudza kuti hameno ndezvekwenyu ikoko, ndokubva ndanyarara zvangu. So ndiyo confession yangu iyo. Mukomanashi, ndinodawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu. Kana mukandiposterawo nyaya yangu muzondiudzawo, nekuti ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu mbinga idzi muchasiyana nadzo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yakamira sekudai so. Inini ndakamboitawo mufundisi. Panguva yacho iyoyo ndakabva ndasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichirombera ufundisi, but ndakabva ndazongosiyana nazvo nekuti ndakabva ndaona kuti zvine mastress uye zvekare zvine pressure, too much pressure apa. Inini ndiri munhu anofarira kurarama a very private soft life. So mukomanashi ndakabva ndaromba paya. Saka pandakanoromba ndakanzi mukunoita ufundisi hwangu zvainge zvichazoitika ndezvekudai, ndainge ndichaita mari, but ndainge ndichaita mari for almost 5 good years. Ndichiita mari kwete zvekutamba but zvekurevesa. Ndaizoti kana ndaita mari kudaro, then masimba aya aibva azotanga kupera, then ndobva ndazoenda kunorinyowa masimba. Saka ndakanzi the choice it is going to be yours. It's either you want to renew kana kuti unobva wangodzokera paya pekuti unenge usisina simba. Nekuti ndainge ndakanzi pa5 years ipapo pandinenge ndichiita zvekuprofita uye zvekare ndichiita zvekupasta, hanzi vanhu vazhinji by the time vanozoona kuti handisisina masimba, vazhinji vacho vanenge vava kungonditi papa, ende ndaifanira kuzongoita mamiracles apo pandinenge ndichingotanga chechi yangu chete. So mukomanashi ndo zvandakabva ndazosarudza izvozvo. Ndakati ndadzoka pakunoparidza paya ndaitoona kutoti zveshuwa ndiri kutoita mari uye ndiri kuita nemamiracles, but ndakabva ndazongoshaya hanya nazvo zvekuti ndingadai ndakatoita kana mukurumbira muZimbabwe, but ndakashaya hanya nazvo. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndikosiyana nazvo izvi zvekupasta, because chainge chondirwadza chainge chiri chekuti ndaiti paya kana ndikaparidza then mwoyo wangu waibva watanga kurwadza ndichiti but ipapapa zvandiri kuita kundiri kumboitei, because apa ndakaromba, apa ndimire pamberi pevanhu ndiri bhizi ndichivaparidzira. So mukomanashi zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizongosiyana nazvo zveupasta izvozvo. Mukomanashi kubva ipapo ndakabva ndazongotanga kungoita hangu izvozvizvi zvekupira zvikwambo zvangu ndichizvipa ropa. Zvino 5 years dzakati dzapera, then ndikabva ndazodzokera kuya ndichida kungobvunza kuti zvino zvandakaregedza zveupasta ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichiita sei. Mukomanashi ndakati ndadzokera kuya ndakabva ndarohwa ne the shock of my life, because nganga iya yakabva yatotanga kutondiblema, ikabva yanditi
kusatodzoka kwandakatoita ikoko hanzi ndakatotyora mhiko dzangu ndikati ndakazodzityora sei, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndakadzokera kwavari sekuru vaya so that vange vachizoudzawo zvikwambo zvavo izvo zvinopa zvikwambo zvangu simba kuti handichaiti zveufundisi. Mwoyo wangu wakarwadza, ndikabva ndati zvinondoita sei nai sekuru. Saka sekuru vakabva vanditi iwewo kuti unge uchiregerwa nezvikwambo zvangu, zvaunotofanira kutoti unge uchiita ndezvekuti pari kutodiwa musoro waamai vako. Mukomanashi ndakashamisika ndichiudzwa kuti painge pachida musoro waamai vangu. Ndakabva ndati zvino musoro waamai vangu ndichauwana sei? Then ivo sekuru vaya vakabva vanditi musoro wamai vangu waizambonetsa kuti ndinge ndichiuwana, ndaifanira kungovarongera dhei rekuti ivo sekuru ndo vaizoorganiza everything. Amai vangu vakapondwa mukoma, so zvakaitika ndezvekuti ndakati kuna amai vangu ndainge ndichida kuti vange vachienda kunoona imwe hanzvadzi yangu, saka panenge patori nekamufambo zvekuti kaunoburukira makombi unozototanga futi kutofamba. Ndingangoti unofamba for nearly 7 kilometers but unenge uchifamba uri musango. Kuti unge uchitevedza highway unozotofamba zvemahours nemahours because highway inotenderera, inoda uchishandisa motikari. Saka ndaitoziva kutoti amai vainge vachazodarika namo musango imomo, ende vachinodarika nemusango zvainge zviri easy kuti amai vange vachizobatwa nawo mabhinya aya. Kana vabatwa nemabhinya then vobva vazogurwa musoro wavo. So mukomanashi amai vakati vari munzira vachienda kuya then mabhinya aya ndokubva azongokaruka abudikira from nowhere else. Then amai vangu vakabva vatopondewa. I won't go into details zvangu. Then amai vakati vapondewa, by the time pandakazoenda kuna sekuru vaya ndakatoona amai musoro wavo wainge uri mune rimwe zidish. Mwoyo wangu wakarwadza mukoma because zvandakaona ipapo it was really scary. Amai vangu vakangosvika pakunofa vakavhura muromo wavo uye zvekare vakavhura maziso, zvaityisa kani. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora ropa rainge ririmo mudhishi muya. So ndakati ndatora ropa riya ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizovadyisa ropa iroro. Saka ndakatora ropa riya ndokubva ndazotanga kuvafidha ropa riya then ndokubva ndanzi zvose zvatainge tichiita tainge tazviitira kuti ivo kana kuri kunzi vanenge vachida kuzondipfukira then zvinozoitika ndezvekuti vanobva vazongoona kuti ko ingawani zvandakazvidyira ndega ropa rangu, so kuti vange vachizondipfukira zvinenge zvisingaiti. Mukomanashi ndo zvandakaita izvi. Nanhasi uno musoro waamai vangu ndinawo ende uchiri fresh. It is only that sezvo zviri zvinhu zviri spiritual, kunyange ndikakurakidzai musoro wacho munokwanisa kusauona unless only kana kuri kunzi unenge uine maziso emweya, ndipo apo paunokwanisa kuzouona musoro waamai vangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndine dehenya rainge riri raamai vangu randinoshandisa pamabusinesses angu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.